Nelson Chamisa, president main opposition nyika yeZimbabwe, aiwa vauya vakaadvocate vakati aiwa nyika yeZimbabwe haisitombourikana right hands, nyika yeZimbabwe inoda real change, but ava vapromisa vakati asi vanhu chaivo aiwa vane right hands vakapinda mugovernment, ava vakapinda muZimbabwe, aiwa vakapinda mumaleadership eZimbabwe, aiwa nyika yeZimbabwe inonaka within 5 years. Sambina mashoko avataura andopai pano kuti bva subscribe like otina on the bell icon pano pachopisa pano paZim News Live. Nelson Chamisa nyora vachiti the right hands, this country in the right hands will be a jewel within a space of 5 years. There is so much potential all around: spaghetti roads, bullet trains, a green resolution, and agrarian reform. We need to fix the basics, get the vital and fundamentals right. The path to get there is right leaders. Do mashoko anoyachizotaura naNelson Chamisa kupisa but aiwa chinhu chinoita kuti tizosvika ikoko aiwa kuti nyika yedu izonaka, mafundamentals kana mabasics anake aiwa inawo right leaders. Saka kumwana Nelson Chamisa anongotira kuti aiwa nyika yeZimbabwe yakuda maleaders chaiwo but aiwa tauda nyika yeZimbabwe ichipinda mumaoko ipinde right hands evanhu chaivo vakwanisa kudevelop kana kutransforma nyika yeZimbabwe. Saka chimbotudzai munotodi pamusoro mashoko tokana Nelson Chamisa pine mcomment section medu tize mafungiro enyu musanga no subscribe kulike so turn on the bell icon. Tomocha mabvitsa nokupa pana paZim News Live.